vavasitsira nyaya dzavo mukabvunza vavo vaitsvaga kuti paite muprofiti anosvitsa nyaya dzavo. But with this dramatic event, Jesus opened for everyone. Anyone at any given time can approach the throne of Jesus Christ. Kunyangwe muri pakamanikana azvichatsaga high priest. It was the death of Jesus with this dramatic event yekubvaruka kwechidzitiro chepatemberi yakavhura kuti Jesu aite open for everyone. I want to challenge you mukati menguva dzino kuti dzimwe nyaya hadzitsvage vamwe vanhu kuti vakusvitsirei kuna Mwari. Dzimwe nyaya dzifambirei mega nekuti Jesu akavhura with this dramatic event that whosoever will may come. And for that reason, God knows whatever you need to bring before him. And he is waiting for you. No wonder why one of the songwriters sang and said, softly and tenderly, Jesus is calling. Many times, vanhu vanofunga kuti rwiyo rwekudedza munhu kubva kuzvivi. Pamwe pacho ari kudedza vanhu kuti chiuyai muprezende nyaya dzenyu pachena. Jesu ndiye ega ari munhu mukuru asanovhaita vanhu kuti come now let us reason together. Chatinoziva icho ndechekuti akatadza ndiye anotsvaga kuti agone kutaura nemunhu. But with Jesus now, it's the other way around. The dramatic event on the cross, when the veil was split into two, opened Jesus for business. Anyone, whosoever will. Jesu akakumirirai kuti mutaure naye. Dramatic event number 3, we are reading again the same verse, which is verse 51. And the Bible reads, and behold, the veil of the temple was rent into twain from top to bottom. Then patiri kuda, and the earth did quake, and the rocks rent. Vanhu vaMwari, Jesu ari pamuchinjikwa achifa. Bible rinoti matombo akatadza kugadzikana. Nyika ikatadza kuve stable. And there was a quake. Matombo ndobva splitter. Now this earthquake iri kunongedzera kuti nature yakatadza kumira zvakanaka when their savior or creator was no longer amongst them. Let me be quick to tell you, vanhu vaMwari kuti kana Jesu akabviswa pamuri, there will be significant instability. Things could not hold constant anymore. Even the earth could not find its foundation. Nekuti musika akanga abviswa pavari. Munorarama sei kweimi Jesu asiri pamuri? How are you stable when Jesus is not among you? Chero mukatera kutsigisana muchitsigisa misha muchitengeta nekuti kana Jesu asipo kutsigisana amidst instability. Now, the dramatic event that is unveiling here, tirikuona matombo achitsemuka zichiramba. And did you know kuti nature yese inoresponda kuna Mwari akaisika? You remember in the book of Luke, Jesu achitaura on the triumphal entry, paanoda kunopinda muJerusarema, panowaridzwa mapalm leaves nevanhu zvakasiyana siyana, mushure mokunge vatora dhongi rakanga ratumwa vadzidzi. You understand kuti Jesu akaudza vanhu kuti chero vanhu ava mukavanyararidza, if they keep quiet, the stones will cry out. So at this hour, the stones had to split. Matombo akatadza, they could not contain or come to terms with the fact that their creator is dead. I want to challenge you that don't live a life without Jesus. Nekuti mukana maupenyu usina Jesu, there is significant instability. Even nature could not hold constant, because the Savior who makes all things constant was no longer among them. Pane zvimwe zvinhu zvamunoti mukatarisa mukati meupenyu wenyu munoona kusabatana kwazvo. Dzimwe nguva that instability is being invited by the absence of Jesus Christ. Madii mambonocheka all around and see if Jesus is still in existence. Can asipo invite him to make all things stable? Nekuti chokwadi, as long as Jesus is not with you, all things will not be stable. Dramatic event number 4.
chapter 27 yebhuku raMatthew iroro, verse 52 and verse 53. The Bible reads, "And the graves were opened, and many bodies of the saints which slept arose." Verse 53, "And came out of the graves after his resurrection, and went into the holy city, and appeared unto many." Now, there is a drama that is taking place here. Jesu ari kufa pamuchinjikwa. Pari kufema kuburisa mwake kupedzisera. Pane vanhu vari mumakuva vanumuka. Are you with me? What it means is, Jesu rufu rwake pamuchinjikwa has power to resurrect those who were dead. Look, muone the contrast. Jesu ari kutofa, but paari kufa pane vanhu vari kutomuka. Vanhu vamwari maiziziva here imini kuti Jesu achitofa, when he is breathing his last, many people who were mentioned in the Bible got back their lives. So my question to you is, on this dramatic event, if a Jesus who is dying is able to resurrect people and other things around, what more of a Jesus who is living? You know, we have a living Jesus whom we serve. Jesu mukutofa kwake achitoparara. Vanhu vakatumuka. And when they woke up from the dead, the Bible confirms kuti vakaonekwa vachitotenderera mukati meguta. Ndivo vaya vakanga vafa. Pangofa muchinda uyo vabva vamuka. You know, this dramatic event excites me nekuti inonongedzera, inotipa a foretaste of what is going to happen on the second coming of Jesus Christ. So we know that the book of Thessalonians tells us clearly kuti Jesu paachauya wamanda ichinge arira vakafa muna Kristu vachamuka. You know, kana vamuka vari vapenyu tobatana navo kuti chidamidze Ishe mumakore tigogara naye nguva dzese. Saka, you know, Jesus on the cross demonstrated or gave us, you know, what's going to happen sometime in the future. Saka Jesu akaalawa kuti vanhu vangorarama mu future mbichana, kungobwaira mu future, then they came back. You know, it's the guy Jesu, so kutora ma events are meant for vanhu vanenge vaponeswa achipota achiatekera mu this life to motivate us. You know, I'm so excited when I also read about the Lord's Supper. And here Jesus saying, varume, hatichazozvita mukuna zotaita izvi. Hatichazvita dzamara zvazo dzatakudenga. Saka Jesus performed a heavenly event on this planet Earth. Same applies on this dramatic event. When he dies, those who were in the graves, saints, were resurrected. It was just a pointer that if you think that there is no the second advent, see for yourselves. Ichakwana nguva yekuti ava vachenge vakumuka vakararama muna Kristu. Now the difference would be, Jesu anenge asina kufa sezvaakanga aita apa. Iye anenge ari alive is there also alive because we are supposed to meet him. Lastly, the dramatic event number 5, which will be the one that we're going to end with. Verse 32, the Bible reads, "And as they came out, they found a man of Cyrene, Simon by name. Him they compelled to bear his cross." You know, Simon of Cyrene, Bible rinoti vakamutora ndobva vamumanikidza. Remember the sermon title reads, "The dramatic events surrounding the cross." Ndobva vamutora ndobva vamudedza zvikazouya kuno shamwari, then he came. So when Simon of Cyrene arrives there, vanomuti takura muchinjikwa. Ndobva autakura kundosvika kwawaifanira kusvika. Hold on a bit. They did not know that they are participants or characters of a dramatic event that points to salvation. Now, Simon uyu wavari kumumanikidza, vakafunga kuti vamumanikidza, but havana kumumanikidza. Why? Because Simon of Cyrene had heard about Jesus Christ through his sons Alexander and Rufus. Vanoti vamuona pastor kakinge apfuura mba vanotsanangura nemo. Baba, tasangana nemurume anga akadai achizodai. So such that Simon of Cyrene develop interest akati next time I will go myself. So paanosvika
achiona Jesu kudai anoti, I need no introduction. This is the man. So on dramatic event number 5, they thought they are compelling Simon of Cyrene. As I must credit the page when they found that. Where is the drama now? The drama is Simon of Cyrene. Not only he was from Ethiopia. Simon of Cyrene was an African, black in his skin pigment. Simon was Cyrene. I can guide the king here. But the drama now is Simon of Cyrene, one of us, participated in the salvation mantra, carrying the cross of Jesus Christ. You know, the temptation. Yekuti zimwengu ndinofunga kuti mwarane kakungoda kaita Africa. You know, I remember so well Jesus being born, Jesus akuda kuraiwa. Herod apasa a decree. Ndoba asizwa naye. Where does he go? The Bible mentions Egypt. And where is Egypt? Egypt in Africa. Kaleka kungoda Africa karipos. And you know, all the tribes of Israel at some point had to survive in Africa, in Egypt, where Joseph was a governor. So kuti rwendo rwekenani parunolonchwaso destination point location yavo vachisimuka GPS yainongedzera kuti Egypt. And this time again God is speaking in African pazano rekuponeswa pamuchinjikwa. What a challenge to the Africans from this dramatic event. God is challenging us with this event number 5. Kuti naimi varume nemadzimai eAfrica. Kana mwenye